Muri Zimbabwe muri rudadiso nasira rimwe zuva akazoika nai Mandlovu Shumba makadi zvinyu inini ndinotamba ndiri right zvangu muri right zvenyu aiwa zvinokudzwa aselibingelela muli yeZimbabwe ayikuhlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo amalanga eqhubeka ke siya phambili Shumba makaiona sei nyaya pedzira kuita panapa paMhondoro panapa vazhinji vanenge vachitaura kuti fiction vazhinji vachiti takamboona chimwe chirongwa chakadaro kwana Tilda asi ndinovimba chinenge chakakosha zvakare kuevaluata regai tinzweka veruzhinji kuti vanenge vachitiwo kudini nechitiko ichochi zvakaitika vanhu vese varipo uyezve vanhu macomments avo avapenge vamwe vanenge vachitidaika muchiita malive recordings kana muchiita zvirongwa zvakadai kuitira credibility mira ikatinzwe maninike sizwe sikhulume lava bekhona kusenzakala sizwe ukuthi bona ababonayo kusenzakala bathini ngakho bathi ngamanga yini fiction yini yistory ezokucreate idrama kuhamba njani manini sikhulume labo bezikhulumele betsho ukuthi bona bakubona njani kazhinji ka credibility inobva kumhuri nekuti isusu veruzhinji zvandinofunga zvandinotaura pana angazvinzwisise iye zvinezvo vanhu vari kuti kune zig money vanhu vari kutaura kuti upfumi hwakuzoita vamwe vachitaura kuti zvatanga zvezimdola saka vanhu maonero avanoita pachitiko chega chega akasiyana akunzima njengokubona kwenu njengokuzwa kwenu abale ubufakazi obulesiqiniseko sokuthi into awayenzakalayo kwayenzakala ngabemuli ngoba yibo ababekhona kusenzakala njalo kwakusenziwa kibo manini sithi ukukhuluma labo anxa sikhangele kathesi silezigi engenileyo abantu silembono echiyachiyeneyo asesingabona izigi ile value kithi izatshintsha izinto eZimbabwe abanye omnye umuntu ekubone njengokuqeda isikhathi abanye sebeqalile vele ukuyinika amabizo okuchothoza singazi omunye lomunye ulendlela abona ngayo izinto kodwa ke oqhakathekileyo ukuthi siqhakathekise umbono omunye umuntu ngasonke isikhathi rangosita ndinonzi Andrew Neshamba athadiwana Shekutama senguwa dzese tinokurudzira kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Muri yeZimbabwe standinoitwa sarudza tafumane ndinongonzwa kufara nezvaitika muzuva ranhasi vaya vana Sekuru vatibatsira zvikuru chikara changa chititamudza mukati meona musha chasvika pakubatwana naSekuru chidetenda zvikuru nhasi ranga chinzi ndozuva rangu randaifanirwa kufa ndasangana nechisangano chekuti ndiperekedza hanzvadzi yangu iri kurwara
kunoti anobatsirwa kumasowe. Ndakagara mungoro ndangosumudzwa ndikaroverwa pasi. Chandisumudza ndina kuona kuti ngoro haina kudonha, ngoro yanga ichifamba ende yanga iri ngoro yemadhongi yanga ichitozvifambirawo zvakanaka. Asi ndasvika pakukuvara ndichiperekedzawo hanzvadzi yangu kumasowe kuti anobatsirwawo. Saka ndinongotinzwa kuti fara zvikuru nechitiko chaitika kuti tasvika pakubetserwa chikara changa chititambudza chaubatwa nasekuru. Mune zvamashora here kana kuti pakubata kwavaita basa ravo zvese muri kupfumirana nazvo zvese zvavanga vachitaura makambozvinzwa here kune kumwewo kwamaifamba kwakasiyana siyana? Wangu zvanga chitaurwa zvese tazvinzwisisa. Pane patangoti sarirei pashoma nekuti vakambouya vakangoti baba ane mukomana wakabata mukomana nezvake baba ane zvavo. Tisingazivi ipapo ndo patinenge tatisareiwo kuti pachaendwa here kana kuti ndokupera kwazvo. Wasachita so vana inuyo. Ndabona msoro. Bwera bafupi. Bwera. Bana dogo. Doti bude pakame. Jambo. Jambo. Yaishandiswa chinyoka. Bambo yadagwira mankwara aya. Pakugwira Drewmas manyama. Vandimba. Drewmas. Vandimba. Tauraye. Bambo yadagwira mankwara aya. Yanali ya kutenga zintu muminda ya wantu, kutenga ndalama ku wantu. Penango kuti iye mpaka pamene ali makalima pang'ono-ng'ono zintu zake na zichuruka zambiri. Mukumva? Ambalima pakulu ero. Alolima pangati? Iwapo walima pakukula na iye atenga zambiri mumunda mbani? Anali kuchita nsera, mwidzi wa nsera. Kutenga zintu ndalama manyumba, maminda, kufaka nyumba make iye. Lero uno, mphiuka amene adapasiwa, anagwira zinthu ndi mkazi wake. Iye ndi anagwirisa mkazi wake kuti chitatere. Mkazi ndikulamba kuti zinthu zizibulala mwana. Ndipo muona mkazi mmeneyo ayambanso kuchita chitsiru. Inkhani ya kukana. Mmene ndi mfiti. Yeah. Mamvera. Solo uno ndikumeta mutu ndikumfaka mankhwala. Ndikupinga pa nyumba pano akafunanso kuchita zimenezo nda zake. Anotara aenda kupatara neshoni. Ali pambamba zimene ndikuyankhula. Bwerani pafupi mai. Ambamba. Banda ya mtranslator. Vari kuti kwenda vanopamba kana vakazobatazve vanofa. Bwera pafupi. Uyaipa teda kuti vataure zvavataura because hapana translate. Sekuru vari kuti ndichagadzira panopamba kana vakazobatazve vanofa. Ndanena kuti kwanzi izvona sekuru anali kuchita zvanswera. anoita zvetsvera Zakutenga ndalama, zvokutora mari zichamulima maminda. zvamunorima maminda. Ndipo pandanena kuti Ndopataurwa kuti alima pang'ono-ng'ono. anorima padiki-diki Zichuruka mmenemo zvinobuda imomo zambiri. zvakawanda. Vautaura kuti vanorima padiki asi zvinobuda ipapo vanokohwa pakuru. Ndo zimene zichitika wanthu. Chosaniso. Endai kwasungirira uko kuseri kune ngolo kwa. Ndi zimene zikuchokera lero kupita kutsogolo. Kubva nhasi zvichienda kumberi. Ndikufuna kuti muone kuti achachita zimene anali kuchita. Ndikuda timuona kuti achaita zvaangachita here. Kubva nhasi vachienda mberi. Mutarire kuti vane zvavachaita futi here pane zvavanga vachiita.
kunyanyisa pagoho. Sema ticho kwadi. Tinoidaidza Drewmas. Pamusoro iDrewmas ndivatezvara vangu munin'ina wangu ndiyakawanikwa pano mbambaira tati yakuzodzishandirawo pano dzakadai vava neshamba. So muna December tichidya mbambaira pano ndibaba vangu ava munin'ina wangu chaiye ndiye agere nemu last born yepamuno ndiyo yakarora last born yemba medu adzisi makuwa ichokwadi tiri kutotenda kuti tasunungurwa mumusha nekuti chero vana vanobereka munin'ina wangu vanga isangana nedambudziko iri. Matikudi. Taura zvomama muchitaura tiwe. Aiwa, ndatika na mama ningikini. December. Aninga chirima vamwe mambai. Iyo ndipo ndingachitengesa mambai. Waishaya kuti ari agirima ngora. Makombi aiuya pana chiyo kubva kuchekuti kupi tichona chidarika. Chiyo kuno. Kwesi tukurima December mbambaira. Adzite. Chibage. Chibage dzinorimwa mambaira muna December. Na December ndio dzinorima adzitengesera. Neyaroerwa nengoro ishamwari yangu chaiyo pamwe nhasi dai ndichitochema izvezvafa ndokutendai veDrewmas media nenasekuru mauya pano dai mamusina kuuya nhasi pamwe izvezvi dai tichitomuchemo maita basa chokwadi murambe makadaro musaitire pano chete rambai muchifamba vanhu vari kutambura vedu usingazivi kuti vanhu vari kukonzerwa nei vanhu vachiromba zvakadai aya maita basa chokwadi Matikudi. Ndati ndoda kuzoita tichanyengiwa here ndozvaitinyenga here zvidzimba dzanetsa kana wacho unofambidzana naye 2 days zvavharana. Ndoda kubvunzawo nekuti vakambouya vana sekuru vakati pane shato nenyanga shato taiona. Ende tigobvunza futi vamwe vakati hanzi kune mwana mucheche kushopu mufiriji nezvimwe zviriko kushopu toda kubvunza kuti kwakachena here. Okuyanka kwabwino kumene. Kwakarongeka kwaitwa nomwana uyu. Mukuona chinthu ichi? Mukuona chini ichi? Lero uno muchiona ngati njimozi. Mukuchiona kuti chimwe chete papa? Chichita masalamusi. Chinoita masalamusi maminimini. Ichi chini ichi. Ukalekera kuyang'ana bwinobwino. Ukaleka utarisa zvakanaka. Uona ngati si ndicho. Unoona ngechisiri icho. Penango pamwe pacho chikafuna bwera nyumba kwako chibwera chili mamuna chikada kuya kumba kwako chinoya ari murume mkazi wauja andafunza kuti wanena utadapita abvunzwa ati mkazi wangu akaenda uya analinso kuchayiwanso aitoroha futi neshini hey pakaipa uyu bambo ndi mfiti uyu mkuru uyu muroyi mamva mazvinzwa watha lero mfiti naso wapera tenga mankhwala ko Sekuru vana pachawo havasi kuchenesana vakachena here vana negatimvi ndoda kureketeni pano mukoma wache adoreketerwa nabambo wache uyu kuti iye agone kuwa nokurarama nezvintu dzose zvaizogona kuwapo nokurarama nowose vantu vari mukati medziko rino tsono bamba pakureketa kwanoita kuna mukoma wache kuye kuti iwepa yodochena rinti iwepa saka kuye kuri kunzi kuna mkwana kuna chiyani tsono pachinduchi chaitekera kuenda kokuye chidzoka kuno chidini ndosakani pano pasina kuwa nechikamu chokuti mukazi wacho agare panyumba nokuti padeta vairi avo wakazi padobva paita kunenezana kusina kumira magwene sonopa uyu muchinda uyu na mai wache na mukazi wache na iyeyu vakanga vakaita chireketeko chokuti iwopa vanogona kumira na dumba rokutanga asi vadomira na dumba rechipiri padumba rechipiri vanayo dumba rechipiri vayo vabatana vaita chintu novapanana zvintu zvinonaka sonopa roro adouya wayo adozoonera vaonera vadzikana kuti dzidzi zvatikuona izvi zvimbaita rini kuti tione kuranganisana pakurarama kwedu vafumura
uyu mwana wacho wokutanga asati ali pano. Hapo. Ambakhala lini pano? Ambafuna lini kubatana na iwo? Nokuti abambo awo apo akangwareketera zinthu zawo kumwana mduku wokuimba idiki. Padokutana ipo pai. Padokutana pakafa paitana kuti isu pano timasikalini pa nyumba. Gara kuno walukhala mtsango. Gari pamba. Ndipanda nena paja kuti mkazi wake na mung'ono meno amba chaya rola. Mata rola. Ndipanda nena paja kuti ndikufuna atapase ng'ombe mambo. Nosaka pae manza kuti anofana kupa mambo mombe. Nosano makuna yakawanda. Amachaya mkazi wa mwana kumtenga kuchita mkazi ufuna atamchairatu. Mkazi wa mwana kolwera atuchaye. Kunetesa kufizula. Ndimankwara iyo yani. Mankwara ya dubato. Cheka napo. Nisafuti zibwendola pa WhatsApp. Muchuke naye mkamcheka kumatako. Ndimfiti mkulu funa kumcheka kumatako. Bano amachiko alina akazi achiona ambaita kuti akazi wakufuratira kudai ufache. Ndokumbira wanu munyarare. Ndokumbira munyarare. Nyarara ivabereke. Ndo mtombo wakupinda bahari uyu. Udotoipa. Pari kuchekewa kumkorokoro kuye kureketeka kuye. Mweba akazi. Mbaona utachekewa. Muda kuona? Achokani huko. Chokani. Mfuna kuona mfuna wako. Bila kuone imanja. Hapano. Bila mnyumba. Hapano. Bila mnyumba. Cheke matako. Wakadinga hivi. Umnyoni. Ndakuru. Arume indai. Yewe. Ndakuru. Ndakuru dai. Ndakuru. Mafane ni vegu. Angari buru muno mose. Buru. Wita mburu angutenga mkura mburu ye kuti mwemba muda kumatsire nyumba ite mburu. Iwe angari buru wakazi. Nakazi wanunza nani kuchaya. Nakazi wanu nuyo. Achaya huyu mdala. Avuma nasi uno aiboramba kumashure konse uko. Kuti yeba aifuna lini kudziwa kuti yeba angari mfiti ikulu. Mfiti yaoneka nasi uno yonse mtu wose achiona mfiti. Apa ikutemere we mfiti tutopotera. Saka ngacheke. Imeba kwere pamulipo pa walipo amwa mfiti popa. Mweba ndikungorali kutazani kudai. Mweba mungamfuna kuti uyu ndiye basi mfiti. Mweba ndikana kunongedza yote wa mfiti. Ndilibe dali linona nabwerera pano. Chabwino ndicho. Ineyo ndamala. Kwazi nilokutendea Vasukuru na Sekuru ini ndapedza ndakuyenda. Kwadoka. So ndamala. So ndapedza. Chasala kuti anyamata anga achaire nkoko pano. Chasala ukazukose kubarwe hoko pano. Vana wakena ndizawafuna mawa kwacha. After 5 minutes ndakabatikana izvo. Ndikufuna kuchivapumulura ndiwalape. Kuda kwapumulura ndo vandakanga kuwarapa. Uchitsiru wose umale. Urombe wese upere. Mwamona mfiti?
Yanganani, simenachi akutenga nyama. Uyo akuita chiye chino chibere chiye. Chamtsango chiye. Machona chibere. Chakutekera chibere icho. Icho. Maona mfiti. Ndiba munena kuti ndinena bosa. Maona. Hapa mnataka kutala zokunyeba muone ele. Maona mfiti. Maona mambona mroe. Akufuna kuenda manje. Nyenga mkazi zione manyengera waita mkazi wepa. Nyenga mkazi tuone manyengera waita mkazi. Nyenga mkazi. Wepa nyenga mkazi. Ora mkaka, pana mkaka ere. Wanonokera boy wepa. Anena kuti anonokera akufuna kuenda. Akuda kuenda. Amela linasuna kugona tidonse. Aribe kuenda ini pano sati kumsunungura ni mwepa. Huyu tidonse. Manyai. Unaitwa mkaka? Mamkala. Tikamulekera so. Akataza kugadzirwa baba. Nyarrai vanhu. Omana ngati nyarrai chizwe. Akataza kugadzirwa baba. Akhaliratu se. Anogariratu so. Pose pankhala ndikudinga kunyama basi. Pese panenge agara anenge achingotsvaga nyama chete. Penanga akaifuna pakabwera kamwana kapapfupi akugwiriratu. Pakauya kamwana kadiki padhuze pake kukatoreratu kukauma aisisa nyama. So pamene pa ndikufuna kuti ndimpumulule. So apa akuda kupumululwa na Sekuru. Umfiti uyende. Umfiti uyende uloyi upere. So basi. Regedzai titende. Vanhu munharaunda ino yekwaChifingozi. Taizviona pamafoni tichifunza kuti zviri kuitika kumwe tisingazivi kuti zvinhu zvinotoitika chokwadi pafea. Matangire akaita maminimini emuchamunomu taifunza kuti pamwe kunyepa kana kuti doro. Asi patasvika pano nhasi toti Ebeneza nekuti dambudziko ranga riri panapa panangaziva kuti riri kuguma sei. Pamwe ndiSaru, pamwe ndirumbi, pamwe ndiLosi, pamwe ndiLuka anga achifa nezvinhu zvanga zvine mubereki vachiramba nazvo. Varora vachikumbirwa bonde nababa ava. Vanhu vachizviramba. Masabhuku achidzitonga nyaya kuchinzi kunyepa, kuchinzi kutsveruka kwevarora. Asi nhasi taona shato pachena live wire jekerere tinozvitenda zvaitika izvi. Mbambaira taidzihodha titodziitira food for work panapa. Zvichishamisira tichiti zvinoitika kwaMuseyamwa. Tinoda kuti zvaitika panapa kana nekushopu kuna bamukuru vedu mistuku. Toda kuti kucheneswe. Pasare nyika ino isave nekufungidzira kuti kana munhu akashaya mwana muraini anoti pamwe avigwa kwaMuseyamwa kana kuti achekereswa kwaMuseyamwa. Toda kuti zvibude pachena maita yenyu muri yeZimbabwe. Pananda sarira pakapisirwa machira dotera torongori pachena hatizive kuti hazvina dambudziko here kwatiri. Vatinda Drewmas nekuti vatibatsira. Dambudziko takabva naro pekutanga. Vamwe vaingofunga kuti pamwe zvinhu zvemadrugs. Asi zvechokwadi ranga riri dambudziko. Tichingoudzwa kuti pane nyoka, pane mukomana achirwara kusvika vanhu vazorwara vakawanda. Drewmas ndokutendai. Tanga tatombowe disappointed pamanga matizivi tikati pamwe dambudziko riya harichagadzirisiki. Asi apa tinotenda chaizvo nekuti zveshuwa nyoka iyi takati chingoinzwa. Chitaurwa nezvayo ende hapana changa chakavanzika asi kuti zvigadzirisike takati sina belief yekuti zvingatosvika pakutogadzirisika kudai so shuwa vana vakachitambura taimutswa pakati peusiku tichidi kusvika mukomana atozodzingwa marimwe zuro ndakunzi uyai muone mukomana ari kudzingwa panapa havachadi mukomana ari kurwara panapa tikati aiwa hapana chakaipa mubvise henyu techingoona zvekuita ari kwaari ikoko aiwa ndinoda kutenda ndikasi kutende veDrewmas neeffort yamaisa apa aiwa ndinotenda chaizvo dambudziko ranga rakakura zvisingabviri aiwa ndatenda zvangu murambe makadaro nekwese kune kwatika dambudziko iri pamwe muchigonera napo aiwa batsirai munotendwa chaizvo. Hai ndoda kutenda veDrewmas nebasa ravabata panapa because chaitika panapa chandishamisa ndakafamba musango mesi handina kana nyoka yandati ndaona yakaita semhando yandaona panapa ndo zvishoma chete zvandingade kutaura kana pana akaiona ngasi muzvuru kunyuka ndaona Drewmas ndakadziona nyoka musango dzakadai asi ndotenda zvangu pamwe ndoda kubvunza pamwe nyoka ndeana Sekuru kai ai nyoka ndiye mvura chaiyo ngakusunga tifaneze toshambira isi havana kuuya vana Sekuru nayo nyoka iyi vana Sekuru chaiyo vakasimba
yadzioneke manga mumvura idzi mota chaiyo mamuna aioneke manga iye mvura kakusunga hamba unodhuruma chaiko aiwa unofa pamusoro intoda kutenda veDrewmas nana sekuru vauya pano hata vakangoya kutanga tikati vana sekuru vasingachauyi pa taitoti pamwe vakatya zviri pano notataura kuti zvikuru hino nhasi tazvionera kuti zvakaoma hatina kana neremuromo asi chikumbiro nchekuti dai mambongezi vaimbotendera kuti vambouya vagaude muraini mese aiwa maisara makachena nokuti havasi vega baba vanhu vakawanda tingachema zvedu nababa vasi muraini mese vanhu varimo vakawanda tinotenda toda kutenda zvangu isu musha uno pamwe takusvikawo takasununguka tanga tiri varanda pamusha panapa kuti tikasvika taitiwo mhandu dzepano tikasvika taitiwo vanhu vaisasamurwa tisingatomboda kuonekwa kana chikafu chacho taitodya zvekutotamburira nokuda kunzi munoenda kumapostori munozodai munozoonesa makangwarisa saka ndotoona kutenda kuti batsira kwamatiita kuti dai zvabva zvatosununguka zvibva zvatopera zvachose tisatambura baba vane vana vakawanda nevazukuru hopo asi pavanogara vasina kana muzukuru kana chii tanzwa kuti nyoka iyi yaita vanasikana vakadzi maimborotawo muchirara kana nemurume nehanzvadzi dzedu ndodzataitorota dzataivaka nadzo imba saka aiwa tinototenda nokusunungurwa kuti dai zvabva zvatopera nehanzvadzi yedu iyo yakatanga kurwara hombe tiizvozvi titori mhandu hatitomboda kuonana konzi ndimi varoyi vachona imimi hatomboda kuona totopesana so saka dai mugone kutibatsira kuti pfungwa dzake dzinyatsokudzokedzana akuzoona tisi takatomubatira padambudziko iroro nekuti izvozvi titori mhandu nevese vakamubata vese izvozvi titori mhandu dzake hatomboda kuonana nesu andoti tisu varoyi vake kwanzi imimi pane nhau yamanzi makafamba naye muchienda kuchegutu uyezve muchimusunga muchimudhirena urume zvaifamba sei muonero wavo vakatoitawo nekuti ikoko vanga vasikadi kuenda makaenda namadzibaba aiwa atamboenda namadzibaba mota yamakakutakurai ndeyani ndiyava anonzi baba erina vekwaneuso atamboenda namadzibaba makamusunga takazomusunga ada kutizira abata steering tatosvikawo cheko totauda tosvika pamba pababa vacho ndobva abata steering yadrive ndopatakabva tamusunga imi mungatione kuonawo kwenyu mungati vanhu anga dreno 5 liters kuenda 10 liters kudzoka dzechimbobva pai chero murimo muri kuona dzechimbobva pai kana iyo mota yakamufamba neurume sokuonawo kwenyu kuratidza kuti pfungwa dzake ndozoda kutogadzisa kuti dzidzokedzana agonyatsokuona kuti vanhu havakanaka nekuti vakandibatsira nokuti dambudziko ratakaona tichibatsira mukomanawo rakatooma achitaura mashoko anototaura totombosvika pakuti haachadzokuda tombomurova chaizvo patotozvizidzora saka tikutokumbira rubatsiro rwonesi manoti hachadza titori nadzo ipapapa nokuita kwenyaya iyoyi tikutokumbira kuti mutibatsirowo atombosiyawo muromo wake waruta nokuti totombosvika pakubatikana zvakanyanyisa saka tikutokumbira kubatsirwa ina hangu zvaizvezvi handina akawanda sinzi nguva dzaenda chandoda kuda ngotenda wana sekuru neDrewmas yauyawo nana sekuru vatibatsirawo padambudziko randasingazive kuti zvinhu zvakarema kudai because ini kugara kwese handambobvira ndakaenda kumaprofita kana kung'anga saka hapana chandanichiziva saka magutsikana nezvabatwa pano izvezvi ndagutsikana kuti nemaonero andaita pamamiri angaita zvinhu nezvazvichiitika chero ndisina ruzivo rwakanyanya nazvo ndiri kufunga kuti ndozvinhu zvazvichinetsa inini dambudziko rangu iri akatanga rara nemwedzi ndisingashandiwo kubasa kwacho ichingori herere saka handina kana sendi saka ndosa ndangotiwo chero nedzimwe mbudzi dzisiri dzangu dzemukadzi ndichabhadhara kumukadzi mbudzi dzake kana ndawanawo makobi zvababawo izvi kana vakazotiwo ndakatadza ndichabhadharawo zvangu ndichatiraya kusenza ndodzorera panzvimbo manzwa zvataurwa nevakasiyana-siyana asi chatamirira iye zvino izvi zvese zvaitika hongu asi taakuda kuona shanduko iqiniso balaleli emakhaya sisebenza ngama-results ngaso sonke isikhathi yebo-ke sesibonile okwenzakaleyo inyoka ikhichiwe ini akunengi okwenzakale sibona kodwa-ke esokusele ukuthi sibone ama-results sibone ukubana imuli izancedakala yini kusukela namhlanje sibone ukuthi abantwana abasuze beqhubeke behlangana lenhlupho ezishiyatshiyeneyo yini abahlanyayo bazaphola yini
vekwamadziva kumhondoro kuno aiwa hatina kukanganwai. Hatina kukukanganwai. Tiri kuonana manje manje. Takagara muberere tiri kuya. Garai muberere tiri kuya. Usadione kunonoka. Ai madziva siyabuya ndithemba ke abaningi benu lokho likhangilele ukuthi libone ukuthi indaba yemadziva izaphetha njani. Hayi lingasiboni ukuphuza ke sisendleleni siyeza. Tinongotanga taburitsa zvirongwa tozotera ma-results kuti pane chanduko here kana kuti hapana. Kana kuti kwete liqiniso sabe silithese lithembisa ukwana sabe sililethela njalo ama-results. Sizabe sikhuluma lemuli yinye ngayinye esabe sihambe sincedisa sisizwa ukuthi kule nguquko yini ngemva kokubana sesisukile lenyanga esabe sihambe lazo khona ngale. Regai ndirambe ndichikuoneka eka naye Mandlovu kuti aiwa kuchikoro kwamakuenda uko mufambe zvakanaka. Aiwa Shumbaka ndiri kudzoka ndiripo paDrewmas Media. Munotidzidzira? Ndinonokudzidzirai. Munotipasira? Ndinokupasa. Aiwa ndinopasa ndagara nini here. Anjenga nsuku zonke balalele emakhaya lingakhohlwa ukusubscribe ku-YouTube channel yethu eDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Oh,